ngabve na iyeyeyuyu unonyepa haazi munhu kwayeyo tanga ari mutengesi asingatombodi kuti Zimbabwe iuye yamava kudai kugara muchitoshaina nayo vana Mnangagwa muchitoshaina nenyika yatakafira tichifa tichipandwa tichiita maronda asingapori kana ndichifa ndisingasiyiri vana vangu ufumi ndine ronda pamwoyo pangu kuti ndachifanira kusiyira vazukuru vangu something kuti vasare vainacho mumaoko imi munotora zvese muchipa vanhu kupa chivharo atibatike zvechobu Kuliendi yesi shamwari zviri sei uri boere hama yangu isi kuno tinofara tinotarisira zuva ramangwana ndoratangotarisira zviitiko zvaro kuti zvichava zviitiko zvakajeka zvinofadza chose vana veZimbabwe. Tinonzwa kunyara zvikuru nokushushikana nguva imwe chete kuti vanachadzamira nhasi ndo vanounganidza vanhu votora masoja votora mapurisa vogara navo padhuze nepadhuze kuti vanhu vakonfuzike kuti saka chiri kuitika ndechipi apa. Zvibude zvokuti mapurisa nemasoja vere havasi kutomboda nyaya yedemonstration, asi vanachadzamira ndo vanhu vamwe chete vagere pazvigaro vachikanganwa kuti dunhu remasvingo idunhu rakasarira zvikuru nokuda kweutungamiriri huripo neutungamiriri hwaivapo. Tinorwadziwa zvikuru kuti ati we are hard workers. Kana kada kutarisa hondo yakarwiwa kumasvingo, it's one of the province dzine vanhu vakafa nguva imwe chete vanokwana more than 100. Hakuna muno muZimbabwe kune mabases kana kuti kune nzvimbo dzakabhombewa vanhu vakafa zuva rimwe chete, tingangoti awa rimwe chete, because vairidza NATO kusvika yapera dende rese remabullets riya nebhande raro vakariridzira pavanhu. It's one of the places inofanira futi kuti ive chirimembewo, inge ine vanhu vanoona mavanga akakonzereswa norusununguko rweZimbabwe kubva mumabhunu kuti vazogara pazvinzvimbo zvavarizvi. But you be surprised uchiona variwo vanototungamirira pamberi. Nguva zhinji vakomana kana mugeri pazvigaro izvi zivai kuti muchabva, musapara mazimhosva okuti nyange ukazonziwa kuti uinda kupensheni chaiko unokuramba nenyaya yekuti unenge une zimhosva rimwe risingatomboiti, ndo zvinovakonzeresa. So katika vaongorora mapages avo haana kumira zvakanaka vanhu ivava, because hakuna munhu nenguva inoyi anoswera achati 2030 ngaiende mberi. Munhu iyeye anenge asina kukwana munjere dzake, because ndo vanhu vamwe chete. Iko zvinezvi ndiri kunzwa kuti kumusha uko kwamaungwa nezuro futi vanga vagere pasi kuine musangano kutoita rari yokuunganidza vanhu kuvachichidzira kuti vasaenda kundomacha. Tozoona chadzamira obuda futi aine mapurisa. Zvamuri kuita izvi vakomana comrade nyoka yemabhunu, palisi yako vanhu vese vanouya vachiita zvese zvokuchichidzira vanhu vari vanhu vakuru vakaita zvezvizvi nemapurisa ene musoja avo, isa palisi vese kusare kuti atiita zvinhu zvemafanizi zvokuita zvinhu zvemafanizi zvokuti takarwa hondo ikapera, tarwa hondo ichipera, hatina chatakabhenefita. Sesu vana Mujibha hatina kubhenefita kana chinhu, hatina chatakabhenefita isu. Tiri kuda kuti benefite ufumi hwenyika huri stable chete, ndo zvatiri kungoda. Hatina kuti tipei mari bodo, tati tinoda kubhenefita ufumi hwenyika huri stable hwokuti kana ndikaisa mari yangu kubhengi ndinowana iriko, kwete kuti ndinoisa mari mubhengi nhasi $100 in 5 months time munenge musina mari, ndotodanwa nebhengi kunzi uya uri kuowa bhengi mari yakati, asi ndakavapa mari yangu. Haisiyo ikonomi yatiri kuchemera. Ikonomi yatiri kuchemera iyoyo ndiyo yachiri kuda iyoyo kuti igoitika iyoyo. Saka kana vanhu vachizounganidza vanhu vachivachichidzira nenyaya dzemademonstrations, isai vanhu palist
mubate vanhu muchibhokanda mukati vaone nhamo, havasati vamboona nhamo vanhu. Ukada kutarisa this kind of people ndo vanhu vaiti isu tiri kuhondo tichirwa hondo, ivo vanga vakatorwa nevabereki vavo vari vatengesi, vabereki vacho vachidzidza kuzvikoro. Iko zvino vava kutituka kuti hatiri vanhu vasina kudzidza, tiri madhanda edu, asi takarwira nyika iyoyo panguva iyoyo yairwiwa nyika. Ivo vanga vari muzvikoro vachidzidza, vapedza kudzidza vouya vogara pamusoro pedu, isu totambura tisina chatinacho, vachikanganisa upfumi, vachikanganisa nyika kuti tirambe tichingotambura, so that kana vouya nezviwitsi tinofarira even nesiwiti chaiyo kuti ndapiwa siwiti, because unenge usingaizivi kutapira muromo kuti inotapira sei siwiti. Zvinhu zvatinofanira kupiwa mahara segift watenga musupermarket, asi unochifarira. Vanhu vana vechikoro, vana vadiki vachifarira masigarettes because haizive nokuda kwenhamo. Vabereki vakadisadvantageka muhondo ndo vanoramba vachidisadvantageka. Iko zvino izvi hondo yacho yapera. Vanhu vakanga vari vatengesi nguva yehondo ndo vari kuenjoya upenyu hwezvinhu zvatakarwira, zvatakafira. Hapana waipananavira pagoridhe apo kana dei vanga vari varungu. Hapana waipananavira pamadiamonds, hapana wainanavira kumainzi kwese, hapana wainanavira kufarming. But we fought for all these things kuti zvive zvierere nenzira yakanaka. Asi vanhu vakunouya futi vatengesi kana votanga futi kurwira kuti upambe pfumi hwavakanga vachirwira kuti hunge huripo, hurambe huripo, asi hwava mumaoko evanhu vatema. Nemupresident onai nyaya iyi, musaita sokuti hamuoni, musaita sokuti ndosaka vachikutaurirai kuti makanga musiko, imi makanga musiri kuhondo, muri kusaidi rezano, makanga muri koko matumwa nevabhunu. Because kana dei makanga matumwa chaiko mazvifambirai mazvidira kuti ndakuenda kuhondo, ndikuenda kunosunungura nyika, amaidzosera mastructures ese akanga achiitwa nevarungu, imi muri kuvadzosera zvichidzvanyirira vana veZimbabwe. That's bullshit. Geza akataura that's bullshit. Hazviko izvozvo. Isusu takashaya chatakabenefita kana chimwe chete, zvikoro hatina kuenda, upenyu hwakangomira hwakadaro. Totiwo pamwe tichapiwa mafertilizer chaiyo haiuyi. Munhu umwe chete akaunganidza vanhu kwamaungwa ndiye munhu aitinyepera kuti tichakupai mafertilizer, tichakupai mbeu, tichakupai zhara yakaita kumasvingoko, izhara inotyisa good south ikoko kwaiitira kwamaungwa uko. Kune vhu rokuti kana mvura yatongokona kunaya hapana chaunononga. Gore rapera iro hakuna kunaya mvura, vanhu vakatambura zvisingaiti kusina chikafu. Haana kuendesa kana 1 bucket zvaro rokuti vanhu vasheye vari vaviri kana vatatu pabhageti rimwe, haana chakaendesa. Asi nhasi unounganidza vanhu achiti vaende papo, unoda kuti tidini? Tife. Vakatitsidzira ropa redu kuna Satani here kuti tiryiwe naSatani munjodzi dzokufa idzodzi, dzokufa nezhara, dzokufa tichitambura. Hatina kugara munyika ino urombo. Nhasi munounganidza vanhu kwamaungwa, asi makatigarisa, wakangoti tichipedza kuvhota iwe ukanyarara ukagara uriko kuHarare, ukati province yedu neconstituency yedu iriko kuHarare ikoko, wakagara ikoko kusina kana waunodzokera kunoko kuti uzotuma hako vanhu paground kuti vataure nesu kuti chii chiri kuitika. Hakuna marodzi, hakuna chii chawakavaka, wakaita basa rokupa vanhu huku chete, wapedza kudero. Iko zvino uri kuunganidza vanhu kwamaungwa uchichidzira vanhu kuti tisaita demonstration. Hatina kuti tiri kuda hondo, hatina kuti tiri kuda kuti zvichemo zvedu zvionekwe. Imi kana muine shungu dzokuti zvichemo zvionekwe, adresai nezvokuti zvichemo zvionekwe, kwete kuunganidzira vanhu kuchichidzira kuti kana mangopedza kuchichidzira vanhu vakangobvuma zvikapata, motanga futi kugara kwamune makagara ikoko tichitambura, tichiona nhamo tichitambura, muchitinyima mafertilizer yatinofanira kungopiwa nehurumende. Asi uko inenge yanyorwa uko kumusoro kwainobva uko kunobva mari, inenge yanyorwa kuti kuGood South fertilizer ichaendako neuwandu hwevanhu ifertilizer yakati. Imimi hamuiuyisi, kana kuuya zvako, kana muchiiuyisa munoiuyisa usiku, muchiiba imwe yacho muchidzokera nayo pane yamakaba zveyekutanga. Munopenga. Iwe unopenga wakaunganidza vanhu kwamaungwa uko. You are very stupid because hauna chawakatiitira wauya kuya tikakuvhotera, vanhu vakavhota mukati mawina, wakawina zvemashuwa hauna kurigiwa iwe because vanhu vakakuvhotera wauya uchinge munhu kwaye, asi hauna zvawakatiitira. Iko zvino wakuunganidza vanhu wotomorongana nachadzamira kuti murambe makatidzvanyirira.
manje inhema, because when I was phoned ndikuti kumushando zviriko ndazofonera vamwe video chairman nana ndichibvunza kuti saka situation yakamira sei, vanhu vari kuda zvipi, revolution yakokageza here kana kuti vari kuda marara. Vanhu vakati vanhu vese vakatopembera nechekare kuti hurumende yakapusa yakubva kwakuya hurumende kwayo. Munonyepa muchamama ndotokutaurirai. Ende iwewe nyoka yemabhunu, take those people vanomwoyo wakashata, vamboona kuti chii chinonzi nhamo, vaona kuti chii chinonzi kutambura, because tarisaona kuti havana chavakatambura. Vese havana chavakatambura vanhu ivo, kana ukada kuvatedzera havana kana chavakamboona chinorwadza kuti nyika ineyi kana zvinhu zvakamira so zviye zvichirwadza. Nguva ihondo taitambura tiri vana mujibha, tichimhanya tichimhanya nomuminzwa, takava kusina shangu kana patapata chairo wanga usingariwani. Taimhanya nousiku kunopa macomrades information, taimhanya nousiku kufamba mudzimba tichigugudza kuti kwanzi kwamira mota yemasoja kuvhunjere. Saka mhanyai vakomana, budai mudzimba, tichirara mumasango, tichindorara mumakura muzvikomo, tisingazivi futi tisingaoni kuti muchikomo macho mauri kuenda imomo hamuna here masoja. But taingofamba nousiku ho tosvika tovata tomutswa naMwari tiri vapenyu, tichitambura hondo yapera, tichifungidza kuti ticharyawo zvinogutsa. Tiri kuramba tichingova vanhu venzara. Ndo pane nyaya yedu. Imimi don't take us sevapanduki. Nyaya yedu iri ipapa pakuti tapedza kuita zvese zvitaiti, chichaitika ndechekuti mari inge yakanaka itowedzera kunaka, nokuti nyika ine ino upfumi, mabhazi ainge achifamba, zvitima zvinge zvichifamba, vana isu tinoda bhora isu vange vachitambira munyika mavo. Iko zvino takanyeperwa namarwizi achitiudza kuti achangogara pachigaro, next game yemawarriors muchange muchiionera muZimbabwe. Takaneiwonerepi uko kuDurban uko? Ngaabve naiyeyeyu unonyepa, haazi munhu kwayeyo. Taida Peter isu makutiudza zvokuti munhu unofana kunge aine 5 O levels. Alright, nhasi imi manga muri vana vavatengesi muchidzidza chikoro, isu tisingadzidzi nokuda kuti hondo yanga yakatishungurudza tikatadza kudzidza. Tinotova nemakore 5 years pamunhu wandakasiya ne4 years, akatozondisiya iye ne5 years. Takuitira kuti tidzokere kuchikoro tindodzidza, but zvazvaramba zvazvapata because age yanga isingatitenderi kudzokera kuchikoro. Tatakangana nezvechikoro, njere dzakufokasa neupenyu hwekuti ndakuda kuroora, ndo zvakatikonesa kudzidza. Imi makunotora izvozvo as an advantage, morambidza vana Peter kuti vatitungamirire kuita mazifa chairman, muchiti nokuti vanga vasina kudzidza, vanga vari kuhondo kubhinga uko, vanga vasina pavaigona kudzidza. Is that issue? Peter paaimwisa bhora tichimufarira wanga aine 5 O levels. Pamakamuona achimwisa achinotamba kuna naEngland waiva ne5 O levels. Nhasi makuda 5 O levels pakuziva chete kuti vana vanofana kuchengetwa nezvizvi. Experience yaakaona achiri kutamba ndo experience yaanayo kuziva kuti kana maplayers ukasavafadza nenzira iyi bhora haribudi, kana maplayers ukasavapa izvi, vanhu ukasavaitira izvi, masupporters akasaitirwa izvi, bhora haribudi. Zvinodai 5 O levels izvozvo zvokuti munochikonesa vanhu vatete tichida muchiisa mitemo isina nebasa rese. Ndo izvo zvino zvamuchazotiitira mberi uko, zvokuti munotiti futiko zvinezvi makabvisa Cambridge chitupa chinorecognize the whole world, mukachibvisa. Maichibvisireiko? Makamuchichibvisirei? Vana Mutumbuka vachibvisa that facility muno munyika medu yokuti mugozotanga, makuda kuzotanga zvatakataura zviavhuti zvazvana Mutsvangwa, zvokuti muchazotanga kutaura zvokuti vese vanhu vasina Cambridge havakwanisi kutungamirira pa any of these sectors dziri munyika medu, nokuti vakadzidza nguva yanga yechikoro chisina value. Makuda kutanga kutema kutotirongera kubva pasi kusvika masvika kumusoro, muchirongera vana vamai venyu varoyi masatanyoko, makapusa stereki. Muchazviona apa muri kupabva chete, muri kupabva nemadzenyu munonyepa imi. Vana chadzamira zikudumbu iro rero uchazviona. Tiri kutouyako, ndiri kutaura kudai ndiri munzira, so kutobira Limpopo kuya ikoko. Kana kuchifiwa ngakufiwe vakomana, hapana kusina kwanga kusina vapanduki. Kare tiri muhondo takanga tichiimba Dipondi, ndine urombo kana kuine family yokwaDipondi kuti mugoziva kuti baba venyu pane vamwe baba venyu vanga vari mupanduki, anga achitonetsa, anga achitoshikanyaira. Taimba Dipondi zvawaikanyaira semombe Dipondi, nhasi ichikanyaira tiwoni. Wanga ari mutengesi asingato
atombodi kuti Zimbabwe iuye yamava kudai kugara muchitoshaina nayo vana Mnangagwa, muchitoshaina nenyika yatakafira, tichifa tichipandwa tichiita maronda asingapori. Kana ndichifa ndisingasiyiri vana vangu ufumi, ndine ronda pamwoyo pangu kuti ndachifana kusiyira vazukuru vangu something kuti vasare vainacho mumaoko. Imi munotora zvese muchipa vanhu, kupa Chivhayo ufumi hwese kuti angopa vanhu achingokusha mari kuTanzania, achindokusha mari kuKenya. Tine ukama navesu, isu tino urombo, tine urombo hunotyisa. Ende maZimbabwenzi mbozvitarisai muone kuti tinorambwa nezvinhu zvedu zvameno kuti tinamate, ngatinamate kuna Mwari, nokuti zvinhu zvedu hazvisi kutida. Izvezvi tinamasiwa une econet munomu. Kukatarisa nyika dzese ndiye inodhura kudarika zvimwe zvese, but taifana kupiwawo iyoyo opportunity yokuti tisu ndiye mwana wemuZimbabwe inofana kuchipa. But ukatarisa matariffs ayo ari higher than Botswana, higher than Nigeria, higher than wherever kwaari kuona networks. Tinorambwa nazvo zvese. Mari yedu iri kungotorwa nemaChina ichiinda, ufumi hwedu huchitorwa nemaChina huchiinda. Zviri kutiramba zvinhu zvedu. Vatungamiriri vacho vari kutiramba, vanotitungamirira voenda pamberi, vogara vari pamberi vachitungamirira. Avo votora ufumi huya vachienda nahwo, ndivo vanoenda nahwo. Ivo vanasakupwanya vachitora goridhe rese richingobira zvisinei neaccounts dzenyika. Saka tofa takadero, ndozviri kutirwadza. Imi pikisai nedzimwe nemapoints enyu amunawo, kwete kuti pasina nhingi, kwete kuti it's unconstitutional demonstration. Inonzi it's unconstitutional demonstration yezvinhu zvakamira saizvozvizvi, zvokuti hatina chitima, hatina mabhazi ari kufamba mumakoronga, hatina mari yedu isu yenyika yedu. Mawarriors ari kutambira kunyika vachinzi vari pahomu yedu yeta South Africa neRwanda. Munopenga, hamuna njere, makapuza zere, muri vatengesi chaivo. Zvinorehwa kuti mamuri vatengesi nguva yehondo. Ndizvo zvizvi ndo zvavanenge vachireva izvi, zvokuti mimi muri makongonya mazijangura nguva, majanga asisabudisi kana chinhu, majanga munjere asingabudisi janga kwana raoma riri rechibarwe, cherekana yanoha harina zvarinofa rakaita. Ndo zvamuri munjere dzenyu. You cannot produce anything for Zimbabwe, kuti vana veZimbabwe vasununguke, vafare, varye, vagute. Munoti kutondounganidza vanhu kwamaungwa. Iwewe nezvawakatiitira iwe takuvhotera vanhu vakuvhotera kumusha uko, ukasauya kana nechinhu kana chii chawakauya nacho, chiitiudze ubude pachivhidhivhidhi chotaura kuti gutisi ndakaitira chii. Hapana kana one chawakaita. Vanhu vanongofa nenzara yese yairuma vanhu yakanga ichifa. Iko zvino president wenyu wacho wamuri ku 2030 go ahead wakanyarara. Uyu wokuSouth Africa kunoku wakati nhasi kuchianaunzwa naTrump kuti vakata maARV munyika, hachapi rubatsiro rworudzi urworwo, mumwe nomwe ngaazvionere. Akadana Politburo yake the following day, akagara naye pasi. The following morning vanga vamuparliament vachianaunza publicly kuvanhu kuti musawara, maARV tichabudisa, everything tichaita. Vakati kana paine pavakataura ndikasapanzwa inini ndoterera nyidzo kumusha ini, ngavapabudise. The best thing what our president did was to write a letter kuna Trump yokuti deport maZimbabweans ese 500 namba yavo yawataura, vadeporte vauye kuno. Is that oneliness? Can you tell me baba vane njere dzakakwana vanototi nyika yakamira saizvozvizvi, vana vavo vachitambura vari kune dzimwe nyika vachipambara, vaenda kunopambara kumarimuka, oudzwa kunzi kunyorera baba veko vanoutsinye hwakadaro Trump kuti vadzose kumusha kuno, ngavauye kumusha. Ndo the only thing chavakagona kuita, kana kuti vaanaunze vanhu kuti vanhu vese vanga vachishandira mumangozi zvavapera basa, zvavapera mathousands iwavo vapererwa nebasa, tichazama kuita izvi neizvi kuti vange vachibatsirika. Hapana chaakabudisa, wakangobudisa chite muromo wekuti deportai vanhu vari ikoko. Satani! Munoona zvamuri kuita ka, mukaona tikanyatsosvika kuti tasvika tikasangana face to face, I don't think kuti panomira zvakanaka. Kana muchitipedza tipedzei, makagara muri vapedzi vevanhu, tinokuzivai, munorya vanhu. Hamuna kupedza vanhu 20,000 yese inotaurwa kumatebherendu, makapedza. Saka munogara muchingopedza
tipedzei man, hatina basa nazvo isu, tipedzei, tipedzei, urayai. Munhu unotaura zvinhu zvakadaro zvokuti munototanga kuunganidzana chadzamira kuunganidza vanhu, wakatodhara zihuma rakabuda kudai uchitaura zvinhu zvisina nebasa izvozvo. Newe musoja wanga uri pasaidi iwewe, newe musoja iwewe uchaona zvako iwe. Tikakuunzwa kuti unogara takakuudzai kuti vakomana zvamuri kuita izvi nemumapurisa muchiti mimi munopindira nyaya dzerudzi urwu nesituation yatiinayo nezhara yatiinayo, imi muchipindira nyaya idzi muchindotidzivhira vharira tinoziva pamunogara. Hakuna hurumende ine vanhu vanogara mukembe sekunana South Africa kunoko. Munogara mudzimba nevanhu, imi munogara mudzimba nevanhu muchitopfeka uniform futi muchitofamba kuenda kubasa, nokubva kubasa netsoka muchidzokera kuenda kumba. Muchamama, pindirai nyaya iyoyi muchaona zvenyu kuti kuchasvika kupi. Vanachadzamira muchazviona kuti chauyako kumba kuchibva kumadistrict ese akasiyana mudzimba imomo muchaona kuti kubatwa kwenyu kunonetsa, kuti kudzorwa vanhu vachatidzora zvinonetsa, pachafa vanhu tichiinda kunokungongonya zihuma iroro uchitaura zvinhu zvisina nebasa. Tiri munhamo isu, tiri kutambura isu, hatina chatakabhenefita isusu, tichifa, vabereki vedu vakapera kufa, hama dzikapera kufa, madzikoma vamwe zvirema nanhasi, hanzvadzi vamwe zvirema nanhasi, vakafa vachitambura nenguva yehondo, tichiitira kuti zvinhu zviite zvakanaka. Imi futa kuti reward yenyu ndeye kutora ufumi hwacho hwese muchiendesa kunze. Chinombokupai kuti mundovaka kunze chii? Chimbotitaurirai imi, mune maonei munyika menyu? Mune muchazozviziva zvatiri kuita handizvopi? This is the reason why muchiziva kuti ningo wakanotenga imba kuSingapore, ningo wakanotenga imba kuPretoria, why not in Borodeo? Munana Borodeo hamuna lendumo. Dzimba zizi mune muchidzipuwa mahara, handi mune muchibhadhara mari yacho yamunotora izvi zvisingaperi iyoyo, muchingotora mari muchingotora, musingagoni kana kuti zvinhu zvive stable. Zvipatara chaizvo munoda kuti tife, zvinhu zveshe zveshe zvamunongoita ndezvokuti tife. Pakaita nzara tinofa nayo, pakaita urwere tinofa nahwo nokuti muchipatara hamuna kana chinhu, pakaita accident tisinofa nokuti marodzi haana kunaka, pakaita accident tisinofa nokuti zvitima njanji yakakwangwamara yakadai, rimwe gumbo riri mudenga rimwe riri pasi, chitima chacho chinofamba rudzii. Makaita sei imi musinganzwisisi? Makamboita sei musingaoni? Munoramba muchiti zvinhu zvakadaro izvozvo pamberi ne2030. Muri chiimi? Hapana imi mika imi varume mika imi vakomana vana nyoka yemabhunu, mumbotisiya Mbijana for 1 month tichitevera tichikongonya mazihuma iwayo, kukongonya. Pane rimwe rine zidumbu, rimwe rine makumeso kwakakura so rinogara raitaura nezuro kuti mukomana adzokazve, hapana zvemachi. Iroro hapana usingazivi parinogara. Ritengesei, muchariona. Tinorivinga tichibva kure koko tichirivinga iwawo mazivani iwayo. Kunotaura zvinhu zvisina nebasa panapa zvoutengesi hwana dhipondi hwaikonesa Zimbabwe kuti isununguke, muchititaurira zvinhu zvisina basa. Vananyati muchitaura zvinhu zvisina basa, zvoutengesi zvisina nebasa rese, zvinhu zvakaora zvisina nebasa zvese zvisina basa zvamune muchiita. Munofunga mweya yedu michena isusu tichitambura kudai munyika ine uchino mukaka kudai? Mofunga mweya yedu yakafara isusu? This was an African break basket. Nyika inei Zimbabwe ichinyorwa kuti African bread basket, kusina chaunoshaya muno. Varungu vachiuya muno munotaura kuti you are living for free. Makwidza neshuga yatinowana pano pachiredzi apa munotaura kuti 2 kg inoita $3, kuti kg imwe nemwe dhora rayo yatinowana pano mamuchiitira kuti mari yeshuga yaya makanzi chese chine shuga inotapira shuga, chakarungwa chakagadzirwa chikaiswa shuga, chichabatwa mari yacho inenge ichiti iende kuzvipatara. Imi maida kuti percentage iya ikwire, mugona kuba mari yacho yakawanda. Mwoyo yenyu yakashata zvisingaiti. Varume imi mune mwoyo yakashata zvokuti hatingati imimi muna Satani, but ndimi masatani wacho, ndimi Satani mimi. You went to the sea, mugungwa munogara Satani, mukandomutorera nyembe dzake mukapfeka imi. Hamutombonyari kana. Ukaona munhu asinganyari munhu kusvika paextent iyoyo, muri masatani vacho, ndimi vana Satani vacho vanachadzamira. Satani chaiye zvokwandidenda ndiri padhuze ini, ndaikungunura nechibhakira ini, ndaikurova inini, hapana handimbotyi zvokufa. Takakutwa nehondo isu, hatina kana nebasa nazvo. Mabhullets aichemera muzvidzwa umu, chichemera nomunzevemo. Takana mbozvikendenga mahelikopta aidonhedza mabhambo. Makagara muHarare muchidzidza zvikoro, makutuka isusu nhasi, kutuka vanhu vakanga vachikurwirai kuti muri madhandaiti hamugoni kutonga nyika. Iwewe mutsvangwa iwewe, zinganga rakashata rinenge chichihuma chine 4 kona.
chakubatai zvere iwe nyoka yamabhunu hatidi kuita chimurenga chinongopera chakapusa, chimurenga chakangwara ndichokubata zvigananda zvichibatwa zvichimbokana zvikagara mujere zvisina kana wambozvitonga zvavari kuita mupana blessed uyu journalist zvavari kumuita izvo vanofanira kuzvifila kuti zvinorwadza because vanoona sokuti zvinhu zvinongova nyore kungotora murume pamba pake wongomugadzika muchitokisi asina unomutonga. Naiye Major Street anoita nyaya iyoyo bhamba ena mubatei, kana musishiya mundotiudza isu toenda tonomubata, hatisina chachiri kuchaiko zvino muchaona mangwana. Izvezvi kutaura kudai ndiri munzira kuinda ikoko kunosangana nawo ina handitomboti zvokuti zvinonzi chichi nokuti kana kuri kufa kunongova kufa pane kusisiri kufa kana iko zvino ndakadai ndinezera rangu rineri ndichindogara kuexem ndichiita basa rokusenzera vazukuru vakashaikirwa nana baba vavo kuti vaende kuchikoro ndichitadza kunge ndiri munyika ingadai zvichinjoya pensheni yangu ini ndakagara ndiri pamba pangu ndichidiridzira miriwo yangu nemajojo tengi ndichifamba nekombi yangu kana nei zvese zvichiitika izvo but hazvigoni kuitika nenyaya yekuti munhu munoita zvenyu zvokutotamba nesu kuita sokutongotiona sokuti tinongova zvinhu hatisi vanhu, kutiona sochingova tu vanhu muchiita zvisina nebasa zvamunoita zvisina nebasa zvisina nebasa izvezvo zvisina basa zvamunoita zvisina nebasa izvezvo muchiramba muchiita zvisina nebasa panapa muchitiitira marara ipo paya muchifungidzira kuti tinopururudzira marara. Hatisi machembere zvamunenge muchipa mabhanzi nemachikeni ini zvinotambira magaro zvichitambisira chikeni ini kuita vanhu marombe vanotambira chikeni ini yokuti iko zvinezvi kutaura kudai ungadai kwese kuzvimatownship iko kwazara vana chikeni uchifamba muno muSouth Africa hapana paunoshaya chinotengeswa chinoryiwa kuchirungu, havatokuzivi kuchirungu, vanogara mumaruzevha mavo chese chavanoda chirimo. Ndozvataichida kuti nyika ingadai yaita iko zvino nemafilization akazara kwese uko vanhu vachirya vachiguta vachitandara timbo free country ine vanhu vanonziwo vakasununguka kuita the least kuinda paworld yese kuindapo kulasi kuno kusiya nyika mbiri kuti tisi tine vanhu vasingafari vasina mufaro munyika mavo. Muri ngoko dzavanhu satani matuta duzhi awa matuta duzhi evanhu imimi muchationa zvino mangwana ndakuuya ndayambuka ini popano ende ndichitaura musafungidzwa ndakavanda ndiritovamo mukati mevanhu imomo vachindinzwa ndichitaura vachidarika nemapurisa acho uyu ari papo mudarika zvandiri kutotaura ndo zvachacho zvandirichaita izvozvizvi kuna izvozvo zvokuti muchatiguta tibatei imi vakomana vezveheti imi tibatei muchiita zvenyu zvoublack boots izvo tibatei kana mangopedza izvozvo munofambira mumhepo imi vanhimi muchafambira mumhepo tokuti inoitwa kuno kuSouth Africa ngokuona chete chero kusina demose chero nyika zvakasununguka kukuona uchitocha netumabhutsu twako toto tichikukubata tichikurova tokudzorera kukembi kwako muchaona kuti upenyu basa renyu munoriresigna chete nokuti apa ndipo pamanofanira kuriresign papo panapa kana matonzi endai imaifanira kuti ine hangu ndaenda wabuda waenda revolution inouya inotaura kuti vese vakabuda basa nguva yegeza revolution dzokerai pabasa. Munofunga mapenzi vangarega muchizodzingwa asi imi kuteerera zvinhu zvakaora muri ngoko here imi dzinosunda matuzvi dzichinyudza mumavhu. Satani